Nokutendai guri iko Masembura nekuperekedza mambo takuda kuenderera mberi neprogramu yedu. Yeah.
kujira mambo ni pano nevanovabatsira saka yawangoe pamusoroi vese vari pano vauya ndiri kukukudzai nokugamuchirai nezvinhano zvamuinazvo mukati menyika. Ndiri muzukuru wamamasembura ndichida kuti ndikwazise mambo nemadzimambo ari pakati penzvimbo ino kupemberera mwoyo muzukuru vachigadzwa umambo hwavo. Ndikutendai ndiri kuti vose vakapfeka nguwani vambobvisawo heti kana nguwani kuremekedza mambo, kuremekedza kukwazisa madzimambo ari pakati penzvimbo ino. Ndiri kutendai. Amazonda kutobvisa kazwai mwoyo chirandi kazwai nyamziwa zenyama chirandu yekuno nyamziwa aiwo kunobviwa nyamziwa mwoyo chirandu kuya kudai tikukutendai neupenyu hwatinahwo mukati menyika yenyu. Tiri pano kupemberera kugadzwa kwenyu changamire. Nemuzindana amai vakadivana amai vangu ikoko rambuya mwoyo chirandu tiri pakati penzvimbo ino mukati menyika yenyu. Itsika yedu pachivanhu kugara nhakaona dzevamwe. Naizvozvo chirandu tiri pakati penzvimbo ino kuti ve munogadzwa umambo kutungamirira nyika. Saka taikumbira mwoyo munyoro, mwoyo une tsitsi, mwoyo wekuda nani nani agara munzvimbo yenyu. Saka nyika ngaipemberere pazuva ranhasi kuti aiwa magadzwa samambo, nyika ichiona. Ndokutendai chirandu. Tinotenda dunji ramambo nekombera mambo nemadzimambo utekwa hwese uri pano. Tichienderera pamberi nepurogiramu yedu tasvika panguva yekuti tinge tichiziwana. Tichifamba chairman weProvincial Council of Chiefs yeMashonaland Central Province, Honorable Senator Matsiwo tinawo pano. Ndaona zvakare tine nhengo dzavo dzeNational Council of Chiefs dzakamirira dunhu reMashonaland Central. Pana Honorable Senator Nembire tinawo pano. Mambo Musana ndavaona wari pano zvakare wauya namai. Ndiri kunzwa zvakare mambo Bushu vakabva kugadzwa manje tinawo futi zvakare wari pano. Kana pane vamwe madzimambo handingadai ndisina kuona munondiregererawo kana kuti mozongondipa mazita avo kuti tiwaite acknowledge. Pakati pedu mwana wemuno zvakare asi ari mukuru kuZimbabwe Defense Forces Major General Chima namai tinawo pakati pedu.
taakashanda nawo zvakasimba zvikuru almost ndiki the past 2 months vachitaura pamusoro penyaya yeprogram inoi semwana anobva muno. Tinokutendai Major General nevamwe vangadai vari pakati penyu vekuZimbabwe Defense Forces. Ngoti ndikaombera mambo Masembura ndinombotoroka kafemo asi nekumhanyizana kwenguva vari kubva vaita zveprogramu yavo vakwanditangira, asi ndiri kuti kana waita samu ukaitadza unoita correction, asi haisi correction, yanga iri nyaya yekuti ndinoita sei, ndinoita pursue urongwa hwangu. Saka ndibatsire kuombera mambo Musana namambo Bushu vauya pakati penzvimbo ino. Kazivai majira panze. Mambo nembire zokuchingamizai pagungano rogadzwa mumwe wenyu mambo Masembura. Nokutendai mauya pano. Kaziwai mambo Matsiwo. Makadiko mambo. Matsiwo. Kaziwai mambo Matsiwo. Zamanyanga. Akadai zamanyanga tunote zvinostenda. Zvikunzwa nenyika. Makadiko zamanyanga. Nokutendai mauya pakati penzvimbo ino. Ukadzwa kwa mambo Masembura tinokutendai. Kazwai mambo Nyamaropa. Makadiko mambo Nyamaropa. Kuya kwenyu ayo atinodziirwa nokuti shamwari yenyu mambo Masembura arogadzwa usho wake sokugadzwa kwamakaitwa basa rinyendere mberi shangamire. Vururu nemuridzo. Tinotenda. Hanzi ndandiri kuziva zvandandichida kuzoita. Hanzi ndandichazoita pursue. Ndofunga machinzo kachiri kuchatarwa. Saka ndofunga basa ravo vanoriziva. Panguva inoi regai ndikumbire the Honorable Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Honorable Senator Monica Mavunga, kuti vange vachitigamuchira pano munjimbo ya Masembura muno muMashonaland Central Province yao kuti tienderere pamberi neprogram yedu. Honorable Minister, ma'am. Pamsoroi vari kufambisa basa riri pano baba vachiringa ndemukomana wechidiki vachima Samanyanga. Samanyanga pamsoroi mukokwa wedu vari pano mukuru Minister ve Local Government and Public Works Honorable J.G. Moyo, munyori mukuru muofisi ya Minister of State baba vamaregere, dare remadzimambo eMashonaland Central rakatungamirwa nababa vamatsiwo nemadzimambo vari pano vanosanganisira Seneta Nembire, Mambo Bushu, Mambo Nyamaropa, Mambo Musana, Member yeParliament yeBindura South baba vamatangira nemamwe maMPs vangadai vari pano. Ndinocherechedza Major General Chima vanova vanobva kuno
Masembura ndichiti vana vechikoro ngatitore mufananidzo pazviri ipapo kuti totova naMajor General kudunhu rino nesuwo tigoshuvira kuita maMajor General anobvawo vanonotsigira vamwe vedu variko. Utungamiriri hwese hwemusangano huri pano, ndaona baba Chigede vachisvika pano vanotungamirira DCC yedu yeBhindura, neutungamiriri hwese hwemawo veterans, nawo mawo veterans vari pano vakarwira rusununguko, vachengeti verunyararo, mapurisa vari pano nevose vanochengetedza runyararo vachibvawo kudivi rechiuto, maprovincial heads vemagovernment departments ese ari pano. Kumukuru kukutambirai mese zuva ranhasi rakakosha kudai, zuva riri kugadzwa mambo wedu, mambo Masembura vechigumi. Ndinofarisisa zvikuru kutambira mukokwa wedu mukuru baba Sly Moyo, vanova ndivo minister ve local government and public works. Dunhu redu riri kufara zvikuru nekuti zuva ranhasi panguva pfupi gore rino rega mambo vari kugadzwa ava ndevechitanhatu, tichitenda kuti izvo basa riri kubatwa zvikurusa kubazi rinotungamirirwa naMinista Sly Moyo, nokuti ndo vane basa irori ravanotumwa nemutungamiriri wenyika kuti madzimambo ange achigadzwa. Izvi zvichitibatsira kuti kana dunhu richinge raana mambo agadzwa zvinhu zvinoendeka, kuti izvo vanenge vachiona kuti tigere sei uye tiri kufambisa mabasa edu sei uye tiri kuteedzera here chivanhu chedu zvakanaka. Zvose izvi zvinotungamirirwa nemadzimambo. Saka kana tisina mambo zvinhu zvedu hazvifambe zvakanaka. Tiri kufara zvikuru nokuti budiriro inotarisirwa kuitika munzvimbo inoitika chete ndokunge tine madzimambo vachishanda nevamwe. Baba Sly Moyo, tinoda kutendai kuti madzimambo ese ari kugadzwa muMarch Central tiri kushanda navo zvakanaka panyaya yekuona kuti budiriro iende mberi. Apa tiri kutarisirawo kuti mambo vari kugadzwa nhasi ava vachazoshandawo zvakanaka. Tine dambudziko kuno kuprovince Honorable Sly Moyo revana vanowanikwa vachiri vadoko vasati vabva zera. Tine dambudziko rezviramu zvakapfuuridza zvinozoita kuti vana vazhinji varorwe vari vadiki. Asi kuti izvo kana matigadzira madzimambo kudai, aiwa zvinoendeka nokuti ndo vanenge vakwanisa kutsiura mhuri dzavo. Saka chikumbiro changu pari nhasi kuti izvo mambo vedu vari kugadzwa mugotibatsirawo kuti pavanasikana mukati umu vanoda kudzivirirwawo nemi pane avo vangade kuvashandisira maitiro echinyakare ekuwadzira vana, kunochinjatisa vana nechikafu. Izvozvo tinoda kuti izvo tsika dzakadaro sezvo mapo madzimambo munotibatsirawo kuti izvo zvinge zvichifamba. Ndinoda kutenda hurumende Comrade Sly Moyo nekuona kuti izvo madzimambo edu vawaniswa zvikwanisiro. Tinoona madzimambo edu vakagadzwa kare, vazhinji vane dzimota, vane misha yavo inogadziriswa zvakanaka kuti vawaniswe mvura, vawaniswe migwagwa yakanaka. Izvi ndichitendawo kuti izvo vari kugadzwa ivava nevamwe vakagadzwa mazuva apfuura vasati vawana zvikwanisiro vawaniswawo mota idzodzo, nokuti kuti ugowana mambo zvechokwadi achimisa lift kuti awane kutakurwa
zvinobva zvabvisa chimiro. Saka izvozvo zvinoita kuti madzimambo edu vange vachigarawo zvakanaka, vange vachionekawo, vagotonga vakasununguka. Tinozvikurudzira. Pane dambudziko randiri kuona Comrade July Moyo riri kuitika kumadzimambo edu. Vanotora vachairi ivavo ndaingofunga kuti zvinoitwawo vachairi vedu isisi vaya vehurumende kuti vanoenda kunonyatsokutrenwa voteswa nekuSlyMedia uko kuonekwa kuti vari kukwanisa kuzochaira vanhu vakaremekedzeka semadzimambo. Deno zvaitwawo kwavari, nokuti ndiri kuona matsaona ari kuitika kumadzimambo nedzimotikari tiri kubva tanyanya kurasikirwa zvikuru. Chikumbiro changu ichocho kuti ivo madzimambo vanhu vanovachaira vakwanise kunge vachitrenwawo. Kune mimose mauya pano, ndinoda kuti izvo tinge tichikudza madzimambo edu. Ndinodawo zvekare kukukumbirai kuti nguva yatava yakutonhora sezviri kuitika nhasi, ndo nguva inonyanya kufamba chirwere chiya cheCovid-19. Saka ndinoda kukukurudzirai kuteedzera zvinofanirwa kunge zvichiitwa, nyaya dziya dzekupfeka mamaski, dzekushamba maoko, nedzeutsanana, uko kugarawo takataramukana, nekuda kwekuti izvo chirwere ichi chinowanzo kutikurira panguva inoyi yekutonhora. Kune avo vasati vabaiwa majekiseni ekudzivira chirwere ichochi, ndinokukurudzirai kuti endai munobaiwa kuitira kuti izvo kana chirwere ichi chozouya chiuye chakareruka. Pamunoda kuti izvo ino iprovinsi yenyu, iprovinsi yedu tose, ngatisunungukei. Hatisi kuda kusuvarara. Zuva ranhasi nderemufaro, rekugadzwa kwamambo. Saka tinoda kuti izvo tifare zvikuru, tiratidze kuti izvo tafarira mambo vedu. Mambo, tichashanda nemi zvakanaka, isu masubjects enyu tichikuremekedzai. Tatenda. Tatenda Honorable Minister nekuti gamuchira. Ndinodaira kuti munhu wese pari zvinezvi asununguka. Hatisi kuda kuona munhu akagumbuka. Pari kugadzwa mambo, vanhu vanenge vachiuya kundofara nekupemberera kuona mambo achigadzwa. Ngatiomererei minista wedu maoko. Kachikwengu guru nemetengo uko. Ini ndiri kutaura pano nofunga zita rataurwa kuti ndi Chief Matsiwo. Ndiri kutungamirira March Central Province ineyi kumadzimambo ese. Saka ndaida kutaura kuti mufaro wangu zvikuru kuuya kuno zuva ranhasi tichipemberera mambo Masembura kunzvimbo ino. Saka ndaida kuti nditi kuna mambo vachagadzwa kana kuti vatauya kuzogadza kuti mambo, nzvimbo ina mambo inoonekwa nehunhu hwayo hwakanaka. Saka ndoda kuti mambo, zvatauya kuno kuti mugadzwe, tinoda mambo vanochengetedza tsika dzavo, mambo vanochengetedza zviwanikwa zvose zviri munzvimbo yavo. Kana tichiti zviwanikwa, tiri kutaura kuti mambo vanochengeta kubva kusvosve riri munzvimbo mavo, nemiti, nemhuka, nevanhu vacho vose vari mudunhu rwavo, kuti zvinhu izvozvo zvinochengetwa namambo. Uyezve mambo, ndatiti kutaurirei kuti musatye kutonga. Dare ramambo ririmo muconstitution yenyika yedu yeZimbabwe. Saka kana muchitonga,
musatonga muchitya, tongai muchiziva kuti dare renyu ririmo mubumbiro remutemo renyika yeZimbabwe. Uyezve mambo ndimi muridzi wevhu sekutaura kwandaita, uyezve ndimi mupolitician wekutanga ndimambo, nokuti imi mambo munozviziva kuti tikadzoka shure kuti mambo ndivo vaiva nemauto aichengetedza mambo nevhu ravo. Saka hakuna mambo unopandukira hurumende iri kutonga, hakuna. Ndati ndizvitaure izvozvo zuva ranhasi mambo mungazotya kana kuvhundutsirwa makuzunza hamusi mapoliticians, kwete. Mambo ndiye mupolitician wekutanga because ndiye muridzi wevhu. Mambo vanotonga vakabatana nemusangano uri kutonga weZANU-PF, ndiwo une vana vakatizvo madzimambo zvamatorerwa ivhu nevapambe pfumi. Regai isu vana venyu tichipinda musango tinorwa nemhandu dzakukunda imi kuti tikudzoserei ivhu renyu. Saka vana vapinda musango vakanorwa ndobva vatora ivhu vakauya narozve kumadzimambo. Saka toda vana vakaita sei? Zvareva kuti mambo ndiye mupolitician wekutanga nokuti ndiye muridzi wevhu. Saka tiri kutaura tichiti zvatava kuenda kuma-elections mambo, ndimi muchange muine basa guru rekuchengetedza nyika yenyu yamunayo iyi. Mukaisiya inoenda, kana yaenda umambo hwadi futi waenda. Mukuona pane nyaya yacho, kana nyika yaenda umambo hwadi. Saka pane ungadawo here kuzosara usina pekutonga, isu tichiziva kuti kutonga kunonaka. Kutonga power is sweet. Hakuna chinhu chinonaka pasi pano sekutonga minute. Kutonga. Saka hatidi nenyika yedu botoramba tichidi, todaramba tichitonga. Saka tochengetedza ivhu redu kuti mhandu dzisauya, kuti mhandu dzisativhutira ivhu redu, toramba tiinaro umambo huenderera mberi. Saka ndongoti makorokoto mambo, ngatishandei takabatana semacentral yedu, toshanda semhuri yakabatana. Ndinofunga ndo mashoko angu iwayo mashoma shoma, hatidi kukupedzerai nguva, ndatenda hangu. Inini ndakamira pano ndiri kumirira mhuri yekwaMasembura. Tichitarisa inene kurarama kwatiri kuita, tinorarama muupenyu hwakanaka nokuti hurumende yedu yeZimbabwe iri kutiwanisa zvese. Tichitaura iye zvinezvi pakukura kwatakaita, takakura tiri muno tainetswa nemabhunu, asi paigadzwa madzimambo handina kumboona mhuri yakaita saiyoyi iri muno. Kugadzwa kwakaitwa nasekuru vangu zvinoratidza kuti isu magadzirwo ari kuitwa mazuva ano ndedisisu vanhu. Tiri kurumbidzwa zvikuru nehurumende yedu yaED Mnangarwa, minista wedu. Ndosaka isisu tiri pano, ndinoti isisu ushehu hwaMasembura hwakatanga na Kanosava atandanisa vekwanyashanu muno akange ari mambo wokutanga, achisira mwana wake Gatsi achizosira Chiwara achizosira Mutsangwa achisira Timothy Chiwara achisira Michael Masembura Mushavatu achisira Amonica Gande nhasi asira imbe kwachitekedza achisira kuna Talenti Zomuya. Ndo mamiro akaita ushe hwedu. Nosaka ini ndinotenda vose vari pamusoro vauya pano kuti ndivadodorodzwa kare.
kubva kumusoro kuhurumende, vatungamiriri vese vehurumende, kusvika pasi chaipo kuna kansera namasabhuku. Ndinokutendai zvakanyanya. Nokuti tiri pano ndo unonzi unhu hwedu. Tiri pano isisu nhasi, uri kuona kuti nhasi tapuwa mambo anova tarendi, ndiye achatungamirira dunhu rino. Saachatungamirira dunhu rino, akasora munhu anenge asora mambo, asora tese isisu. Kana uchireva mambo kuti mambo hasi kuita zvakanaka, uri kusora nyika yako. Mambo ngave anoremekedzwa. Ini sababa wake ndinotomuremekedza nokuti nyembe yaanayo yapamusoro kupfuura inini, nokuti nyembe yemadzitateguru edu. Yanyembe yemadzitateguru edu. Ini ndinotomuremekedzawo ndakutomusarutawo. Asi eno kuziva kwakanzwa ndibaba, asi inini ndinotomuremekedza nokuti handikareka kumuremekedza inini, hapana anozomuremekedza zvakare. Ndingati inini iwayo mazhinji ndatenda zvangu. Gadzira kana madzimambo kuda mudi kusupervisa vamatsivo. Bumbiro romutemo rinoti kana sabhuku akasvedza musangano, musha umwe noumwe unofanira kuti uve uripo. Kana musha ukakona kuuya tati toda kuvaka chikoro, ukakona kuuya rutatu, sabhuku unofanira kuisa munhu iye padare kana kumingisa kwamambo kuti anotongwa. Vana mambo tongai vanhu, muchitora ng'ombe dzacho muchidya ipapo, kuitira kuti vanhu vaite budiriro. Budiriro inoda kuti mutsunge, mushinge, muite kuti vanhu venyu varambe vachiita zvinofanira kuitiwa, nokuti vanoitira zvavo, vanoitira vana vavo, vanoitira upenyu hwavo, vanoitira utano hwavo. Saka kana munhu asingadi kuita utano navamwe, asingadi kuti chikoro chivakwe vana vafunde zvakanaka, iye munhu uyo haafaniri kugara mudunhu ramambo Masembura. Mutsvakirei kune simbe. Zvino handizivi muno muCentral mavonero angu nezero ramadzimambo avapo, handifungi kuti ungaenda kwaBushwa akanorarama, kana kuenda kwaNegoma akanorarama, kana kuinda uku kwa Musana akanorarama. Ivo vachipfeka suti yakadero vamusana vagotendera munhu unousimbe, ndo vamakavakidzana navo, havaendiko. Saka tongai munhu. Madzimambo, ndinongokumbira kuti muite zvataurwa namambo Matsivo. Imwi ndimwi zviga, ndimwi muzimboti, asi kuti mutonge zvakanaka. Tumirai vana venyu vamakatumira vokutanga musangano, vana venyu vamakatumira musangano unotonga weZANU-PF. Ivava vomusangano ndovo munotuma imwi kuti nandi vakomana vasikana, hamuoni kuti vanhu vava kungoita musarinya, havachateereri. Ko tambozviita sei?
wondota iyi wina here vana vachingoita musarinya vana vachingoita madiro aJorgina mune muchituma musangano munofanira kushanda nomusangano imwi tumai vazukuru venyu makanselas enyu nokuti makanselas vana vomusangano kana tikangoshanda tiri vatatu imwi sababa musangano vari vana venyu vazukuru venyu vari council muchirangana muno mamasembura handizi kuti muna makanselas mangani muchigara pasi namakanselas enyu muchigara pasi nevomusangano muchitonga nokuti ndimwe chairman weWard Development Committee masabhuku enyu ndo machairman eVillage Development Assembly muchitongana makagara muri vatatu seizvozvo budiriro muno mamasembura inoitika hapanofaniri kuva nokukwikwidzana pakati pakansela namambo patichengetai chivakai isu basa redu ratatumwa napresident rokuti tizozadzisa zvavakasaina tizozadzisa zvakaitwa nedare reNational Council of Chiefs tizozadzisa zvakaitwa neProvincial Assembly of Chiefs tizozadzisa zvakaitwa nemhuri yokwamasembura ndo ratava kuita zvokutaura tochirega touya kwamuri ikoko tisi totomufambira nokuti hatifaniri kuti mutifambire totomufambira kuuya kuzomugadza pamuri makatarigwa nemhuri yenyu muri yose mhomho ichipururudza iri kwamuri musasimuka ivava varipo chete ndo vane vagere vachingoombe kuti mose muone munoramba imwe maperekedza mugere ipapo kuitira kuti munhu wese vana vechikoro gore rouchaita MP watorera vamatangira unenge uchingoti ndakazvigadzira musi wakagadzwa mambo Masembura. Our place of honor, this is our block of government in public works. Wachisimuza mkono yototo kauni ndio nyumbiko ilopekwa na mambo ya mikono hii. Kwa hiyo ikona mambo Masembura wakipekezwa our place of honor wachisimuza na mambo utaona kana ukifamba kwa ulembo balizo takona zakare huze mtwani huze hafu Thank you.
Ndavakumbira madzimambo ese munogara enyu pasi kusara kwamambo Matsivo na Minister of State na PS na vamwe kuitira kuti tichinda pachinano chepiri chokugadza mambo wedu tinotenda zvikurusa vamwe vese endai kunogarai pasi kuti muone zvaakutera pari zvino ende vari kuno dai makaenda kumasai izvozvi taakukumbira masabu mavillage wese wasimuke wauye kuno kunopa ruremekedzo kuna mambo wenyu masabu wese anoziva kuti masabu fambai fambai masabu taona masabu wese kuona kuchena kwawakaita masabu asi wakagara pasi wese panapa kuzvinipisa pamberi kopisa hedu dzedu vese masabu vese masabu kuona kuene madzimai masabu izvozvogarai pasi vese Zambira hazvikunakidza chose zvikunakidza ropangidza kuti pari kugadzwa mambo saka panguva inoi takuona masabu vamambo Masembura vachiombera kuremekedza mambo wavo nezvikare nekuzvinipisa tiri pasi pamambo Masembura
Amtoroi, Changamire. Anawenya na kumbesa mawoku kwa muri Changamire. Kazoi Changamire. Moyo Masembura. Yokai sa moyo mzukuru. Wakati yenye moyo mzukuru. Nokotaro zetu ndiyo munyenye akufuta Changamire. Endeni kufara. Nokukatwa kamaitwa Changamire. Nokuti tatenge tichosurukirwa. Ine matambudziko atakasangana nawo ishaya kuti toenda kuwanga sei Changamire. Tinotenda kuuya kwamaita Changamire. Tinotenda kusabhuku nekuomerera mambo uye zvakare nekuzvinindipisa pamberi pavo moyo. Saka panguva ineyi takuenda panguva yezvipo. Kazhinji tinotanga naguest of honor. Nokuti ndauyawo pano pendisinawo kusvika handiiti seizvozvo, asi pendasvika ndinomboita. So kana ndisina kusvika kwamambo Matsiwo handezvimwewo, asi pandakaita kwese ndinopemberavo somunhu unofara kuti kwava namambo. Saka ndiri kuisa $200 yangu kupemberera mambo. Masembura ndauya nemadzimambo mazirapaje ana maropa naabusu nembudzi dzedu nhatu mambo atipadze mbudzi dzedu dzaanhatu dzinokupa mbudzi nhatu mambo kutokenyika zvakanaka muone muriwo mazita. Wanoda kuya kutora kwenu manotsi. Wona cheche ha.